The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi muno mustudio Charlotte Chakabveyo ndiye ari kutisira musign language. Ngoma give kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu iri kuti mweya yetsvina part 5. Mweya yetsvina part 5. Tichiri kumaraini mukoma. Yeah. Pane vhesi ratiri kuwanzotanga naro hurukuro idzi dzatiri kuti mweya yetsvina. By now mufana kuva maribata. Efeso 6. Pavhesi ya12. Verengerai vateereri. Alright. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Riri kuti kudii vhesi iri mukoma? Vhesi riri kuti muhondo yatiri, ihondo yemweya. Right. Kudivi rinoopoza Kristu, kune mweya yakaipa. Right. Asi zvoburitsa pachena kuti ine masimba, inogara muchadenga. Ndizvozvo. Tiri kumaraini. Pane rimwe vhesi futi ratinogara tichiverenga. Riverengei 2 Corinthians 2 verse 11. 2 vaKorinde 2 pavhesi ya11. Kuti tirege kunyengerwa naSatani, nokuti mano ake tinoaziva. Saka tiri kumaraini, shungu dzina Mwari ndedzekuti tizive matraps, misungo yaSatani. Right. Tizive kuti kaitiraka apa pakatewa. Apa pakatewa apa. Hanzi ndo shungu dzina Mwari kuti in fact ndo shungu the second coming of Christ. Patine chikurukura nemi muri kumaraini kudai, shungu dzacho ndedzekuti dai taziva kuti apa pakatewa, apa pari safe. Saka nhasi toda kutarisa imwe area inofarira diablos kuteya. Alright. I area yemamiracle, but takarerekera kune imboverengai pemamiracle zvakazarwa 16 verse 14. Zvakazarwa 16 pavhesi ya14. Yes. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose, kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Muhurukuro dzakapfuura takaona maminimini, mashura anoitwa nemweya yetsvina. Takacherechedza mweya yetsvina ichiita mashura paarea yekurwara, kuti inorwarisa. Pane example yatakataura yemarwariro ari kuita vanhu mazuva ano. Iya mai vaya vaibuda ropa. Very good. Kuti munhu anonga achibuda ropa. Munoziva kuti mweya yetsvina inoitirei zvinhu zvakadaro painoita zvakadaro. Satani anotozviziva kuti mai vakatanga kudaro vakaroorwa, baba kana vasiri pakutenda, vanotosiya muchato iwo unoparara. Saka kuparadza mhuri. Kuparadza. Anenge achitoziva kuti murume achakusema. Zvekuti ukaona vazhinji vari mudambudziko rakadaro uchitaura navo, havangonocheme bedzi kuti pastor ndanzwa neungobuda ropa. Vanenge vachiti pastor imba yangu yakuparara. Kana yemurume wangu ndikushayiwa ndochiti chii kwaari. Akambonditi ndezvekumusha kwenyu endai munogadzirwa. Saka muchaona kuti paurwere ndiye anoita maminimini akadaro zvisingabatwe nesainzi. Ndobva taona Satani achiita maminimini munharaunda at certain areas
pane minongedzo yatakabata takaona kuti anoshanda kuarea dzipi, zviya zvekuti gomo rinonzi rinoera, right, koita madziva anenge achingoitika mashiripiti maari, ehe, kana dzimwe nzvimbo dzinotsaurwa sekurushanga, nezvimwe zvakadaro. ndiye anenge achitoita mashiripiti ekuti munozoti vasikana vekumvura muchiti njuzu, vamwe vanoenda vonoita mitambo ikoko, yanzi endai munomwaya raisi, vanotibatsira kushava, ndokunobva shai rekura mweya yetsvina yai. Ndiye anoita kuti kumakuva kuitike zvakunoita maareas aya, kana kutoti anokuitirai masaramusi ekuti a certain piece yeroad ipapo panoitika maaccidents pabridge apa pane zvinoonekwa pabridge. Saka pfungwa yake ndeyekuti mufunge kuti mweya yetsvina kune kwairi, mobva marelaxa moti kune kwatiri safe. Muri kuona chimangoti mimi kubridge kuya ndo kuna Satani. Ndobva taona futi kuti anoita minana pakukuratidzai zvisiri izvo. Patakaona mufananidzo waya mambo Sauro vachinorati budisirwa Samera akafa kudara. Ipapo takabva tadzidza muteereri kuti paine zvatinetsa zviri kuconfuse zvisingatsanangurika anenge maminimini. Musaende kumasvikiro nevavuki kana kung'anga. Unonoratidzwa hama yako yakatochena, but inobva inzi ende munobva ipapo mese muchiti asi bamunini ngavarege kudaro. Saka shuwa makombesa aya makomba aya nobvanzwa kamwe kamuzukuru kakuti ndakada kumbozvitaura ine kuti uri hwani wobva waita mari hwani mumhuri iyoyo. And Satani anopomera, taitarisa kuti vamwe vanenge vachizviitawo vachishinwa zveshuwa, asi kune vanotopomerwa saSamere vasina. Samere aive muprofita waMwari, but picture yake yakauyiswa ikaratidzwa neng'anga. Saka takaona mashiripiti waye. Saka patinoda kuti tichienda izvinezvi toda kuona achiita mashiripiti asi ari kunyepa, achitonyepa mawedzi chaiwo, achitonyepa. Handitika handei pana madzimambo okutanga 14 verse 1 to 6. Madzimambo ekutanga chapter 14 verse 1. Zvino nenguva iyo Abhija mwanakomana waJerobhoamu akarwara. Jerobhoamu akati kumukadzi wake, simuka hako ushandure nguo dzako kuti urege kuzikamwa kuti ndiwe mukadzi waJerobhoamu, ugoenda Shiro. Tarira muprofita Ahija uripo, iye wakadeya kutaura pamusoro pangu kuti ndizova mambo wavanhu ava. Uende nezvingwa zvine 10 nezvingwa zviduku nechitende chouchi, uzviise kwaari, iye uchakuudza zvichaitirwa mwana. Mukadzi waJerobhoamu akaita saizvozvo, akasimuka akaenda Shiro, akasvika paimba yaAhija. Zvino Ahija wakanga asingagoni kuona nokuti meso ake akanga ovonera madzirere nemhaka yokukwegura kwake. Zvino Jehovha akati kuna Ahija, tarira mukadzi waJerobhoamu unouya kuzokubvunza pamusoro pomwanakomana wake, nokuti unorwara. Unofanira kutaura zvokuti nezvokuti kwaari, nokuti kana achipinda uchazviita somumwe mukadzi. Zvino Ahija wakati achinzwa kufamba kwetsoka dzake achipinda pamukova akati, chipindako iwe mukadzi waJerobhoamu, unozviitireiko somumwe, nokuti ndatumwa kwauri namashoko anorwadza mwoyo. Right. Macharacters ari munyaya yemukombo. Pana Jerobhoamu, ndi mambo wekwaIsraeri, nemukadzi wake, nemwana wavairwara ainzi Abhija, nemuprofita waMwari ainzi Ahija. Saka Jerobhoamu asati atanga kutonga akasangana nemuprofita waMwari ainzi Ahija. Ndobva anzi iwewe ndaudzwa naMwari kuti uchatonga vaIsraeri, ndiwe uchatora dzimba 10, Rehobhoamu osara ne2. Shungu yaive naMwari ndeyekuti akazviona kuti apinda paumambo nekuda kwaMwari achava mambo anoteerera, ofamba munzira dzani dzaMwari. Saka Jerobhoamu aive nemusikanzwa, ndiye wekutanga kuumba zvimhuru achiudza vaIsraeri kuti chiregai kuenda kuchechi kuJerusarema kure, chipotai muchinamata apa. Ndiye akatoita kuti Israeri itange kudzokera kunamata zvidhori, ivo ana Dhavhidhi vange vadzoreredza Israeri. Saka nemusikanzwa yake akazopinda pacrisis mwana paarwara, mwana wake Abhija. Saka ndopaakachirememba kuti kune munhu waMwari. Asi ipapo imbotaurai nanabamunini. Kuna vamwe vafana munoziva kuti chii, vekutoti anenge achiuya kuprayer band
muchiita zvese pastor ndinamatirei. Ende zvinhu zvake zvakatosimuka paane 5 years but haatsike kuchechi. Kana zvinhu zvaaraita haadi kunzwa nezvamwari yeye. But pazvinonoshata kudai so manje ndopanorangarira unonzwa kuti ndasisina nhamba dzenyu varifafano vanodaro. Saka hanzi akazva kuti kudzokera kuna Ahija nemisikanzwandamboita azviite. But aida kunzwa kuti because aitenda kuti kuna Ahija kune solution. Ndobva ati adzimai uyai but mukaenda muri mukadzi wangu hazvibude. Yatiri kuita pamba pana hazvibude. Chipfekai dzimwe hembe mozvidisguisa. Pamunonosvika ikoko mobvunza kuti wakomana mwana uyu zviri kufamba sei. Saka Mwari akabva afanoudza Ahija zvikanzi ndo zvavari kuronga, umudze chekuti nechekuti. Saka mukadzi waJerobhoamu hanzi angosvika pagedhi, maybe pagedhi kana kuti kumusha toti pasitubu kuti apinde, hanzi Ahija anga asaone abofu nekuda kwekukura. Hanzi uya achisvika ndobva hanzi pinda hako mukadzi waJerobhoamu. Muri kuona here panapa kuti simba raMwari rafanoudza Ahija kuti munhu ari kuuya ndiani. Ingirozi dzaMwari dzinenge dzaita basa iri. Pandiri kuda mapanzwa here pari kunzi pinda hako mukadzi waJerobhoamu. Ivo vasati vakwazisana. Batai chinhu ichi mugomo. Mukadzi uyu azvidisguisa. Kurati nefesi aichinja. Nedressing haasi kumboratidza kuti ndiri mambokadzi. Yachinjwa. 2 ari kuuya kumunhu abofu. Asi mweya waMwari waita kuti abatwe. Saka ndopatinoda kuti mukomaka tikanzwa rwiyo toda kusikotangira apa iri isimba raMwari. Toda kusikoona kumaraini semumaitira achiitwa nemweya yetsvina ekuti munhu anoziviswa kuti uyu ndinhingi. Yes. Ende nyaya yari kufambira ndeyakati kumba kwake kwakamira zvakadai. Saka even tisati tapatsanangura chinhu chatinoda kuti chibatike mukoma ndechekuti ngazvizobuda pachena kuti even munhu ataurwa zita nenyaya yaafambira munhu iyeye whether muprofita wenhema. Because chiri kuconfusa kumaraini mukoma ivara rekuti false prophet. Iye achimbotaura zvine uchokwadi anenge atotaura zvine uchokwadi kuti uri mukadzi waJerobhoamu. Mwana wako Abhija ari kurwara. Right. Wafambira zvekuti. Ende wauya wakapfeka wachinja hembe usaonekwe. Right. Saka tine vanhu vari kutozviita izvozvo kumaraini. But Bible riri kuramba riti vanhu ivava ma-false prophets. Saka hondo iripo manje nevatendi kumaraini. Vanenge vachiti vafundisi muri kuti ndevenhema sei ivo vari kutaura chokwadi. Hani mazona. Saka pfungwa itoda tisvike pairi ndeyekuti Bible parinozoti n'anga munhu wenhema, muprofita ndewenhema, svikiro nderenhema, profeti vavo ndevenhema, ivo vari kutaura zvinhu nemo sei riri kudaro. Manzwa patoda kuzosvika. Saka tamboona mweya waMwari, ngirozi dzaMwari dzichibatsira Ahija kuti ataure nemo. Saka ngatinzwe irwiyo tosikuona the other side remweya yetsvina. I hope tiri kufamba tese zvakanaka. Tiri pachidzidzo mweya yetsvina part 5. Mweya wangu ndoshua tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikova wenyu zvachose. Mweya wangu ndoshua tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikova wenyu zvachose. Handimboda kukutadzirai asi nyama ndiyo yakaneta ishe. Pindai mandiri ndikova wenyu zvachose. Handimboda kukutadzirai asi nyama ndiyo yakaneta ishe. Pindai mandiri
oshuvira kuva chiedza. Vazhinji vagoya kuruponeso. Hurukuro yedu iri kuti mweya yetsvina part 5 tiri kumaraini. Ndo kuri kuitika zvinhu izvi. Mweya yetsvina inonyepa. Noita masaramusi asi pazere nekunyepa according to the Bible. Tsanangurai zvaitika kune mukadzi waJerobhoamu. Jerobhoamu ndimambo kakwaIsraeri. Yes. But nekuda kwemisikanzwa yake pamberi paMwari. Aremerwa nekuenda kumunhu waMwari. Ahija. Ndo paaita zvekutuma mukadzi wake pavarwarirwa nemwana. Yes. Saka akati kumukadzi wake, chirega kunosvika sakwini samambokadzi. Chienda wakazvivharidzira, pfekawo semukadzi nje. Uyu ndobva adaro. But kuna Ahija kwakatumirwa shoko naMwari. Okay. Kuti mudzimai ari kutouya izvozvizvo akusvika mukadzi waJerobhoamu. Right. Nyaya yavo yakamira yakadai. Yeah. Uyu Ahijawo muprofita uyu akanga asisaone nekukura. But akangoti achinzwa mutsindo wokufamba kwemunhu. Ndobva ati svika hako mukadzi waJerobhoamu. Right. Saka izvozvo pazviri kuitika kumaraini taenda kunobvunzira. Tiri kunokonkluda kuti munhu waMwari. But muhurukuro inoi zvichabuda pachena kuti kushanda kwemweya yetsvina. Because tiri pamweya yetsvina tiri kumaraini. Handei kuna 1 Samuel 28 verse 7 na 8. Okay. Samuel wokutanga 28 pavhesi ya7. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi unosvikirwa ndiende kwaari, ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kuno mukadzi unosvikirwa paEndori. Sauro akazvishandura akafuka dzimwe nguo, akaenda iye navamwe varume vaviri, vakasvika kumukadzi usiku, akati ndivukirewo nomweya unokusvikira, undikwidzire wandichakuudza. Mukadzi waJerobhoamu akaenda kumunhu waMwari, Sauro ari kuenda kun'anga. But asati aenda, aita exactly zvakaitwa nemukadzi waJerobhoamu. Zvekuzvishandura, wopfeka dzimwe nguo. Kuti asaenda akapfeka samambo. But kumukadzi kwaari kuenda, mukadzi uyu haasi bofu this time. But zviri kuita kuti nyaya idzi dzifanane, akaenda kousiku. Alright. 1 azvishandura, 2 ari kuenda kuine rima. Zvekuti haoneke. KwaJerobhoamu azvishandura, but kwaari kuenda munhu ibofu. Right. Saka asvika ikokoko, verengai vhesi 11 na 12 ya 1 Samuel 28. Samuel wokutanga 28 pavhesi ya11. Zvino mukadzi akati, ndokukwidzira aniko? Akati ndikwidzire Samuel. Mukadzi wakati achiona Samuel akadanidzira nenzwi guru. Mukadzi akataura naSauro akati, mandinyengerereiko nokuti ndimi Sauro? Mapabata kavo. Vasvika kuya mheno matara acho anenge akuitwa. Zvikanzi toita sei panapa? Kutanga zvacho zvaanoita mukadzi uyan'anga. Hanzi akabva ati, ko ndimi Sauro kaimi? 1 murima. 2 azvidisguisa. But vasati wamboita maintroduction yekuti chii abva anzi ndiwe Sauro. Chii chamuri kuona mungoma? Uyu mukadzi svikiro weka. Audzwa nemweya iri kusvika paari. Right. Kuti uyu ndimambo Sauro. Saka pazvinoitika manje, masaramusi akadai akaitika kumaraini. Musha wese unokunwa mungoma. Unoza kuti kumaraini kune nyaya iri kungoramba ichitwa replay yakabvira kare. Yekuita sei? Minozoitika kumaraini. Ndikunyanyotasa ndichitasa kwandinobva inini. Unotozwa kuti gore rino iri kuna ningi ndiane mbiri. Musha wese unenge uchienda ikoko. Unzwa vari kuitira kujecha uko mazuva ano. Aiwa vari kubatsira kuna vanhu vari kutobva kuseri kwemakomo chaiko vachiuya ikoko. Uri kuona zviri kuitika. Kuna vanhu vanenge vaitobva kumaungwe. Hamuchakuziva manje. Aiwa, ndikuziva kwachiduku. Kwachiduku kwaZambia. Hanzi kuna vanhu vari kutobva kumaungwe vachiuya kuno kumaraini kwedu kuwedza. Munhu iye chaanenge achiita mukoma ndizvo zvizvi. Kuti muchitosvika munotonzi
masimuka nguva imi kubva kumaungwe iwe usati wataura zita rako. Saka pazviri kuitika izvozvo manje vanhu vari kukunwa mugoma vari kubva vati isimba raMwari. But zvapera izvozvo anongoti mbombombo kwegore wonzwa kunzi pane imwe ng'anga futi kwamuka. Saka chiri kuita kuti vanhu havaramba vachiita mbiri kumaraini. Tati tiri kumaraini muteereri, inyaya yekuti vari kutaura zvinhu zviri correct, kuti ndimi mambo Sauro zviri correct, but according to the Bible that's not the truth. Ameno, ndibatsirei mgomo. Ndogona kutadza neshona but ndogona kuzvitsaura nechirungu. Panogona kuvhiringa vateereri ndepekuti ichokwadi kuti uyu ndisamere, but iwe ukati asi handicho chokwadi. Handitowazvaonaka. Now tingade kudzokera pakutaura kwaJesu. Achitaura kuna Johani anoti iye achinamata, I think John chapter 17. Anoti, Baba, vanhu ava vaitei vatsvene muzvokwadi, shoko renyu ndo zvokwadi. Saka chinonzi chokwadi kana kuti zvokwadi, truth yawataura, ishoko rekuti kana richitaurwa rinotungamirira vanhu kunoita vatsvene. In other words, rinoswededza vanhu muukama naMwari. Ndo rinonzi zvokwadi. Thank you. Saka zviri kuitwa neng'anga nevaprofita venhema vari kutaura zviri correct. Masaramusi emweya yetsvina votaura zviri correct, asi havasi kutaura zvinonzi neBible the truth. Truth inotungamirira kuti uzouya kuna Mwari. Saka vari kutaura mafacts ari correct nemo kuti ndimi mambo Sauro. Waenda uchinobatsirwa wonzi takuonai mabva kugokwe. That is very correct, but it's not the truth. So, for example yatiri kudzidzai chinongonoratidza kuti haisi truth, verengai verse 16 pana 1 Samuel 28 verse 16. Samuel wekutanga 28 pa 16. Yes. Samuel akati, unondibvunzireiko ini Jehovha zvaakabva kwauri akava muvengi wako? Mukunzwa statement iyo yabuda kung'anga. Hanzi indava wauya kwandirini, waona kuti matiburana naMwari. Muri kuona statement yacho, statement yekutoti kuna Mwari hakudzokereke usaendeko, Mwari aamuvengi wako. That is not the truth. There is no way in the Bible Mwari anonzi muvengi wevanhu. Zvinotodzidzisa Bible ndezvekuti Mwari akada nyika akapa mwanakomana wake. Chingatotibvisa kuna Mwari, inzwai Isaiah 59 verse ya 1 na 2. Zviri truth manje ndo zvandauda kuti muverenge. Isaiah 59 pa verse 2. Tangira yenyu pa 1. Pa 1. Tarirai, ruoko rwaJehovha haruna kupfupiswa kuti rukoniwe kuponesa. Nzeve yake haina kuremerwa kuti ikoniwe kunzwa. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisa naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Mwari muvengi wedere. Chinoita dzimwe nguva Mwari aite unga asiri kutinzwa, anenge amuvengi wedere, muchishandisa vhesi ramaverenga. Aiwa. Pakati pedu naye panenge pamira zvichitema. Kutadza kwandinoita inini ndo kunokonzera kuti Mwari asanzwe kukumbira kwangu. Mwari position yakambochinjera. Paakamira ndipapo, saka Mwari haazi muvengi wevanhu. Saka shoko rataurwa neng'anga iri manjeka, ukasanyatsokuverenga ndimai unogona kufunga kuti itruth. Ari kutaura zviri correct kuti iye zvino iwewe naMwari hapana communication. But reason yacho abva anyepa haizi yekuti Mwari aita muvengi waSauro. Angadai audza Sauro kuti une musikanzwa, hausi kuteerera Mwari. Saka kumaraini kwedu manje ndo dambudziko ratiri kusangana naro. Ameno kana muchigara maraini akasiyana nangu, kune vanhu vari kutaura zviri correct asi vachishandiswa nemweya yetsvina. Saka zvavari kutaura handicho chinonzi chokwadi neBhaibheri. Mano vanorukirira sezvinoitwa pamariva atambotaura mune chimwe chidzidzo kuti panotewa riva
panoiswa nzungu yakakangwa. Right. Nzungu iyi haizi yekufidha mbewa, ndeyekukwezva mbewa kuti iuye kuzofa. Right. Saka Satani inzungu chaiyo chaiyo, asi inoisirwa kuti mbeva iuye kuzofa. Right. Saka Satani anorukirira zvaari kutaura netuchokwadi twezviri kuraramika kuitira kuti zvikwezve munhu kuenda kurufu. For example, maenda muchinobvunzira mukoma pane zviri kunetsa. Muri tori vasikana, mese muri kuzviona kuti sisi vakadzoka kumurume, vamwe sisi futi vakadzoka. Iwewe uchiriko but zviri kutoratidza kuti hapasisina, because murume haachadzoke kumba. Kune kwaakutogara uko. Charingosara kuti asikotora hembe. Mobva manobvunzira. Handitika? Mobva waudzwa kunzi, ko hembe kadzababa wenyu hamusati magova. Vanenge vakafa kare ende musatiwo magova. Is that truth? That's correct. Right. Ndopatu vanhu ngavapabate ipapo kuti zviri kutaurwa zviri correct. But haizi truth. Chinonoratidza kuti haizi truth ka muteerere unzwe kuti solution ari kuti muri kuendeswa kuna Satani kune zvisingadiwe naMwari. Anotokuudzai kuti endai munoudza vachine munin'ina 1 uyo wandiri kuona uyo ari kumberereka ninyi kobva kuti zveshuwa hatisina phone number yabamunini but vanonzi vakaenda kusouth. Onzi iye vatsvagei mugove hembe idzi. Muri kuona kuti solution yacho iri kutokuratidza kuti tarasika wese. Saka izvo ndo zviri kuitika kumaraini. Pazvinotaurwa information yako iri correct, potsanangurwa kunzi hamuna kwakagwara baba, zvitori correct, rinenge rakadhirika. Pototsanangurwa kunzi hamuna kugova hembe, zvitori correct. Pototsanangurwa kunzi iwewe pawakarerwa nanasekuru hauna kuendesa jeredzwa, hauna kuendesa mombe yekurerwa, zvitori correct kuti hausati wavatenda even wakuenda kubasa, haminotongwari varane, hauna uzombodzokera unanasekuru ukati thank you. Uri kuudzwa zviri correct. But according to the Bible, solution iri kupiwa inonokuratidza kuti no, ndiri kutoendeswa mumambura aSatani. Munhu mukoma akasangana nejambwa muupenyu, onzi panoda kuti ubvise chiredzwa. Zvinoenderana zvakadii neBhaibheri kuti mai vangu vafa, dad vangu vafa, vanasekuru vonditora nemwoyo muchena voti muzukuru ngauye timupinze chikoro. Ndotozobudirira zvekutoti pandinoita zororo repanana Christmas nepapi ndeitoenda kwanasekuru nemagrosari. Asi pozoita zvandinetsa ndichitombovatengera masutu, ndoenda ndine grosari, ndichidaro ndichitumira mari yeEcocash, paine zvazondinetsa kunzi panoda chiredzwa. Zvakamira sei mukoma? Kuti chiredzwa chii? Ayo ndiri kubvunza kuti pfungwa iyo iri kubva kuna Mwari here? Pfungwa iyi ina Satani mukati. Very good. Nekuti kwaari kukuchovhera ndekwekunopira. Very good. Midzimu hakuzi kunzi enda kuchechi unonamata Mwari. Ayo. Because chinoratidza kuti uri kusundirwa kumweya yetsvina wesika ndechekuti wagara sekuru uri kuatenda nesutu. Iye akazongoti kutenda kunoda mombe chii? Ndozvinonokuratidza nekuunganidza vanhu. Wagara Ecocash unovatumira, but unoramba uchinzi no, waifana kuzodai sekunge zvinonzi vakakurera vachiti uti bhadhare. Saka ndozvinobva zvakuratidza kuti chinhu ichi kaichi ndiri kupinzwa kutori wese kwekuti ndizopira. Saka ndoda kuedza kungoti maexample akawanda. Mune imwe example itooneka vateereri yekuti munoudzwa zviri correct, monzi itai so kugadzirisa musha wenyu. Dzakawanda. Ivo vanodziziva vateereri. Munodziziva. Maybe imimi itoshare inesu pafone number dzandakukupai. Share inesu zvimwe zvamakasangana nazvo, zvamakaudzwa zvinhu zviri correct asi muchichovherwa kusingadiwe naMwari. Munoshandisa phone number idzi, ndo same phone number dzekuti muwane malink ekuti mupinde muma WhatsApp groups dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 90 95 0775 90 9095. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Mananda
tungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwenyanda tenzini tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwimoti inokutungamira